Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 44 years ekuberekwa. Kubva zvandakapindawo mumarriage ndakatochatawo uye ndakapinda mumarriage nditoriwo musikana ainge asati atomboziva murume, so I only know my husband. But dambudziko rakaitika kwandiri nderekuti ndakati ndichingobva kulabor hamenoso zvandakangonzwa, maybe ndakateta that pain. Saka mukunoteta pain yandakanzwa ndiri kulabor ndakabva ndazotanga kuvenga mutambo uya weusiku, zvekuti murume aitoita sometimes nguva dzekutoti aitorwa neni kutoita sekunge achandibata chibharo kuti ange achisangana neni pabonde, because ndainge ndichingonzwa kuteta kuti ko kana ndikazobatira futi pamwe pamuviri ndonorwadziwa here. Saka ndo upenyu ihwohwo hwandakangoraramisana nemurume wangu until last year ndo pandakangotanga kungonzwa kuti ndava kuchinzwa kuda munhurume. Zvakangouya out of nowhere. Apa murume manje iye akatojaira kuti bonde redu ibonderere rekuti tinotombotanga takikiritsana kuzonosvika tichiwisidzirana pasi. Saka I can say kuti ndakatogara ndatomukanganisa because ivo baba havatogoni kuti vange vachiita more than 3 times a night. Apa inini ndava kunzwawo kuda kuti tinofanira kuti tinge tichienjoya tichiri kukwanisa kuenjoya. So handizivi kuti murume wangu ndomuudza sei kuti dzimwe nguva ndinodawo kuti tinge tichitoita usiku hwose takasvinura, because ndo zvandinonzwa kuda izvezvizvi. Dzimwe nguva ndinozotonyara because zvandinowanzokuita ndezvekuti baba vanongoti vachibva kubasa ndinobva ndatohakana navo tobva tatoenda kubedroom. Saka usiku vanenge vozoti vaneta. Manje ndinonyara kuti kana ndikaramba ndongovakumbira vanokwanisa kuzoti uchagumisidzira wahura. So pane advice iyo yandakapiwa nebest friend yangu, handisivi kuti igood advice here. Iye akabva anditi I am telling you this because neniwo ndo zvandakamboitawo mune rimwe gore mushure mekunge anzi murume wacho ava kusakwanisa kumufadza pabonde. Anzi ainge achiti kana vava kuda kunosangana pabonde then iyo nhengo yake yaibva yazongoshaya power. Saka hanzi ndakabva ndazotsvakawo munhu uyo wandainge ndichingotiwo naye no strings attached, zvaingovawo zvekungozvifadza nyama dzangu. Saka iye ari kunditi that is the advice that I can give you. So handisivi kuti ndoita sei, ndongotevedzera advice yefriend yangu here because akanditi unotsvaka hako munhu wekuti unenge uchimucontrola, at least kana ukatsvaka wezera rechidiki then unongoziva kuti at least anenge achingokufadza. Murume womusi waanenge angodawo newewo unenge uchingomupawo murume. So I don't know kuti ndoita sei because zvandinonzwa munyama dzangu it is not normal at all. Each and every time ndinongogara ndichingonzwa kuti dai ndagara ndakangogadhiwa nemurume. Apa baba vekwangu ndakatovajaidza kuti izvozvo handizvifarire. How do I communicate with my husband? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoshandawo basa remugarden. Saka pamba apa pandinoshanda pakaita pacomplex. Saka vose vanogara pacomplex apa umwe noumwe anondipa kamari kake. Saka pane vamwe varume 2 vanogara apa vose mazimba. So zvakazoitika ndezvekudai so ndakati ndichiburitsa marefuse bins ndikabva ndazongokaruka ndavhura rimwe refuse bin because ndinowanzo kutsvakawo tumwe tunhu tunenge twaraswa nevanhu ava nekuti vane mari dzavo. Ndakati ndavhura mukoma ndakabva ndazoona kuti mainge muchirakidza kuti maiva nemamwe mapiritsi. Ndikabva ndamatora mapiritsi awa nezvimwewo zvainge zvakaita zvimapowder. Ndakati ndazvitora kumba later on ndokubva ndazobvunza mwana wepamba pandinogara
ndakagara ndikabva ndati zvinhu izvi then akabva azonditi zvinhu zvawakabata izvozvo madrugs anzi iheroin yandainge ndakabata. So handizivi kuti ndodii ndoudza mapurisa here kana kuti because vanhu ava vanotorakidza kutoti pamba apa vari kutoita zvekuto manufacture madrugs. Ndongosiyana nazvo here kana kuti ndotsvaka vamwe vanhu vekuzivisa ipapa pacomplex? Please help me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Anzi ndoita sei, ndongoita mind my own business here because ndakaona kuti pane mamwe mazimba anoita zvekumanufacture madrugs kana kuti ndoudza someone else. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizame kutaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Dai wanga uri iwewe waita sei. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri mukomana ane makore 27 years ekuberekwa. Ndinoita zviya zvokuoneswa but handingati ndiri muprofita zvangu kunzvimbo yandiri, handingataure cause kune vanogona kuzondiziva. Saka confession yangu yakamira yakadai so. Boss vangu vaida kundijoinisa ndingati urombwa here kana kuti chesatanism. Ndiri munhu uya wekuti ndaitsvaka mabasa ndichimashaya. So one day ndakakanda maCVs angu pane imwe kambani. So mukoma ndakati ndatsvaka basa pakambani paya ndo pandakazonzwa ndava kufonerwa ndichinzi ndainge ndichidiwa kubasa. Ndakabva ndaenda ndokubva ndanosainiswa mapepa ndokubva ndatotanga kutoshanda basa paya. Then ndakatanga kushanda for a long time but ndaiona kuti boss vangu vaida kundiswededza pedyo navo. So one day vakazondishevedza ndokundiudza kuti ivo vaida kundikwiridzira pabasa. Handizivi kuti why vakadaro sezvo ini ndaivawo pabasa handina hangu kumboramba. Inini ndakabva ndazotanga kushanda ndichicleana maoffices but ndakabva ndazokwiridzirwa ndikabva ndazoitwa manager pasina kana experience. Then ndikabva ndazotanga kushandawo ndichitotambirawo mari yainge yakawanda. Then one day takati tiri pabasa bosi vangu vakabva vauya kuoffice kwangu vakabata imwe suit vakabva vanditi suit iyi ndikudawo kuti unge uchiitora uchiipfeka. Yainge iri yeblack. Vakabva vati I want you to accompany me kune kwatiri kufanira kuti tinge tichienda. So vakabva vati kuchechi kwavo kwainge kuine mutambo uyo wainge uriko. Saka vainge vakaudzwa kuti umwe neumwe uyo anoenda kuchechi kwavo aifanira kuti ange achiuya nemutendi mutsva. Ndikabva ndati zvakanaka, handina hangu kuramba zvangu. Vakabva vandiudza ivo kuti kwaizongopfekwa masutu eblack. Saka ndaifanira kumeka sure kuti ndaifanira kuzopfeka sutu iyo yavainge vanditambidza. Vakabva vanditambidza sutu iya ndokubva vandiudza kuti ndaifanira kuzoipfeka kana tava kuenda. Then kana tazochaisa takazoti tachaisa ndokubva tazoenda kumba kunogadzirira. Ndakapedza kugadzirira ndokubva ndarega kupfeka sutu iya ndokubva ndatora hangu imwe sutu yangu yainge yakaita navy blue ndokupfeka. Ndikabva ndangotora tai yered ndokubva ndasunga. Then zvimwe yes ndakazongotora zvainge zviri muplastic ndokubva ndapfeka hangu ndokubva ndazomirira kusvika kwavo boss vangu. Vakauya vakabva vazonditora. Pavakanditora it was around 10 p.m. but chakandinetsa ndechekuti ivo boss vainge vanditi taifanira kuti tinge tichienda kuchechi kwavo kuma6 but anyway vakazoti vauya ndokubva ndapinda mumotikari. Ivo pavakaona kuti ndainge ndapfeka imwe sutu yangu vakabva vandibvunza kuti why ndainge ndaregedza kupfeka sutu yavo iyo yavainge vandipa. Ndikabva ndati yakanyanyisa kuita black plus inini ndiri mutema. So vakabva vazongodzungudza zvavo musoro wavo. Takafamba mukoma ameno kuti makilometers mangani tichienda kunzvimbo yavainge vachiti ndokune church yacho but it did not even make sense at all. Takazongokaruka tabudira pane imwe nzvimbo yainge yakangonyorwa kunzi welcome to our mission. Takabva tapinda paya painge pachita kunge pachikoro ameno kuti ndekupi chaiko kwatakaenda because at that time ndainge ndichingoti kana ndikada kunyanya kuverengesa masaini mamwe ataisangana nawo muroad ndaibva ndatanga kungobatwa nechadzimira ndichiona sekunge nyika iri kutenderera. So
takazoti tasvika paya, the thing that I remember is ndakaona sekunge painge pari pachikoro here pamission school. Then patakapinda takabva tagara, vanhu vose vainge varimo vainge vakapfeka zvinhu zvitema-tema. Vanhu vakabva vazogariswa pasi, pakabva pazongobudira mumwe mukadzi ainge akapfeka hembe, but hembe idzi dzainge dziine maglitters, dzakaita kunge aya madinner dresses anenge achipenya-penya, and dress iroro rainge riri regold. Ainge akakombewa nevamwe vakadzi vatatu vainge vakapfeka zvinhu zvitema, but vakadzi ava ivo vainge vachiita kunge masvikiro. Chaindinetsa ndechekuti ndaiti kana ndikatarisa mukadzi uyu mumaziso ndaiona achipfuta moto wered. Ndakabva ndaramba ndakamutarisa, iye ndokusimuka akabva auya pandainge ndakagara. Mukadzi uyu akati anditarisa mumaziso ndokubva aridza zitsamwa, ndokubva adzokera kunogara pasi. Pakabva patanga kuparidzwa, asi paiparidzwa manje nechirudzi chandainge ndisinganzwisisi. Chakandinetsa ndechekuti painge paine muchinjikwa uyo wakazongounzwa. Muchinjikwa uyo wainge uri upside down, and painge pachiparidzwa nechirudzi chandainge ndisinganzwisisi. Bosi vangu mukoma chaitondinetsa ndechekutoti vaitoti amen, vachiratidza kuti zvose zvainge zvichiitika ipapo vainge vachitozvinzwisisa. Takabva tazonzi tinge tichipiwa drink, munhu wose ndokubva anwa. Drink rakauya, but drink racho rainge rakaita kunge raspberry, kutsvuka kwaro kwainge kwakaita kunge ropa. Then ndakabva ndati andikwanise kunwa drink iri, ndokubva ndanochinjirwa, ndokubva ndapiwa yainge yakaita orange crush, ndikabva ndatanga kunwa drink riya. Then ndakazoti ndava kuda kunopedza, ndakabva ndazoona kuti mainge muine kamwe kanhu kainge kakaita kunge kamudzi. Handizivi kuti kainge kari kamudzi here kana kuti kanyanga. Mukoma takati tapedza paya, ndikabva ndaona kufara pazviso zvevanhu vose vainge varimo, vachiratidza kuti vainge vafadzwa nekunwa kwandainge ndaita drink iroro. Bosi vangu vakabva vazosimuka ndokundi-introducer kune vamwe vavo, then vanhu ndokubva vapararira ndokupinda mumotikari. Takabva tazodzokera kumba. Bosi vangu vakabva vazondiudza mashoko ekuti you are welcome anytime, I will be bringing you to our church. Iko zvino tava kukwanisa kuchifamba pasina chinonetsa. Handina kana chandakataura nekuti ndaitoziva zvavaitotaura. Vakabva vanondidropa kumba kwedu. Pavakandidropa, it was somewhere kuma 2 a.m. The following day ndakamuka ndichipa excuse yekuti ndainge ndisingakwanise kuuya kubasa. Ndainge ndatofunga kuti ndinge ndichienda nechinhu ichi kune vamwe madzibaba vandainge ndichiwirirana navo avo vainzwa ngoni. Then ndakabva ndaenda ndokusvika ndikavatsanangurira nyaya yainge iripo. Vakabva vapfeka nguo dzavo ndokuti tinge tichibuda kunze kwemusha tikwanise kunopisa chinhu ichi. Takati tichisvika ndokubva vavesa moto, ndokutanga kunamata, ndokuzokanda chinhu chiya mumoto. Chimushonga chiya hachina kutsva, mucheka wega wandainge ndakashandisa kuchiputira mauri ndiwo wakatsva. Takabva tanamata zvekare ndokubva tachidzosera zvekare mumoto. Mukoma chinhu chiya pachakazonodhuka takaita kupfachukirwa nemadota. Icho ndokubva chatanga kusinina, kubuda ropa rainge rakatowanda. Takazonamata mweya ndokundiudza kuti bosi vangu vainge vachida kuti vange vachindijoinisa pazvinhu zvavo zvavanoita. Then ndakabva ndazorutsiswa. Mukoma ndakarutsa orange crush riya randainge ndanwa, rose rakabuda. Ende kubva ipapo bosi vangu vakabva vazongondidzinga pabasa pavo for no reason at all. Ndiyowo spiritual encounter yangu iyi yandakasangana nayo. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Hey, zvazvakangooma naimi, zvakangooma hazvo veduwe, asi ngatizamei kutaura naye mwanakomana uyu mucomment section. Hanzi pachikoro pacho ndakangokwanisa kungoverenga mavara ainge akanzi welcome to our mission, but pairakidza kuti paboarding school. Hey, you must pray for your kids. Kana uine vana vanodzidza kune imwe nzvimbo yekuti haukwanise kuvaona every day, mwana anokwanisa ari kuuniversity kana kuti kucollege, always pray, always pray. Just imagine kuti chechi yacho inenge itori paboarding school apo panodzidza mwana wako.
just imagine. Regedza iti vataenda panyaya yedu inotevera. Ininiwo ndakashayikirwa nababa vangu. This was last year. Saka baba vakati vashayika. Baba vakabva vazondiudza imwe nyaya yekuti nanhasi uno ndinoshaya kuti ndoita sei. Saka pane imwe cousin brother yangu uyo watainge tichingofungidzira kuti mwana wabamukuru, but baba vakabva vazonditi sandizvo uyu mwana wasekuru, baba avo vakabereka baba vangu. Zvakaitika ndezvekuti hanzi sekuru vakabata vamwe vatete chibharo. Vatete ava vachiri vapenyu, but vatete manje takangokura tichingonzi vatete vanorwara nechirwere chepfungwa, but after ndaudzwa nyaya iyi I think kuti vatete vakatoaffectika mubrain dzavo nekuda kwekubatwa chibharo kwavakaitwa nababa vavo vachizonosvika pakunozvara mwana uyu watainge tichingonzi mwana wabamukuru, but atoriwo mwana wasekuru. And as a matter of fact atoriwo baba kwatiri isusu. So zvakaitika ndezvekuti baba vangu vakati vorwara, ndokubva ndaenda ndikabva ndanoona baba. Baba vakabva vazoti ndine nyaya yandikuda kukuudza, ndikuda kutiwo kana kuri kuzonzi ndikazotorwa nenguva uzosara muchiudza mukoma wako, but havasi mukoma wako but ndibaba. Saka ndakangofungidzira kuti sezvo ari mwana wabamukuru apa ari iye zvekare mukuru kwatiri, ndo zvavainge vachizama kundiudza, but vakabva vazonditi aiwa munin'ina wangu, nekuti kuti iye ange achizozvarwa sekuru vako iwewe vakapindira vatete hanzvadzi yangu ndokubva vavabata chibharo. Hanzi at that time vatete vainge vaine 14 years ndopa vakabva vazobatira pamuviri vakabva vachizonozvara ivo mukoma ava. So handizivi kuti family secret iyi ndodii nayo, ndoramba ndakangoichengeta here kana kuti ndotsvakawo vamwe vekuudza kuti izvi ndo zvakaitika mudzinza rekwedu, so that ivo mukoma ava vakwanisewo kuziva kuti havasi mwana wabamukuru sezvavanofungidzira, but vatoriwo mwana wasekuru. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndo family secret iyo yandakasiya ndaudzwa nababa vangu. Zvakangoma azvo veduwe, asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.